ikaisinga peri mune kutajene auzo mofuri hakuna usiku mwari achapukuta masoti abonese hakuna kuchane rufu hakuna usiku mazamba yanokosha mune kutajene ziange zendarama hakuna usiku Maria chapukuta masoti amobese hakuna kuchane rufu hakuna usiku mazamba yafigwi mune kutajene nerwizi runopenya hakuna usiku Maria chapukuta masoti amobese hakuna kuchane rufu hakuna usiku izopenyi mumusha muchene nyeye ndiyo kupenya hakuna usiku Maria chapukuta masoti amobese hakuna kuchane rufu hakuna usiku Maria chapukuta masoti amobese hakuna kuchane rufu hakuna usiku Maria chapukuta masoti amobese hakuna kuchane rufu hakuna usiku hakuna kuchane rufu hakuna usiku hakuna kuchane rufu hakuna usiku hakuna kuchane rufu hakuna usiku. Toda kuchingamidzai pachirongwa chino padare tichiti happy sabbath kose kwa muri tichimba kuti Mwari wari kukuchengetai kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzepadare. Tisatapinda munyaya yemuzora nhasi regai tikumbire humba wativhurire nemunamato. Ngatinamatei. Baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga, tadzoka pamberi pechigaro chemutsa wenyu nesabata rino rakanaka rakakosha dzvene. Tine musoro wenyaya unoti uri mushandi wakaita sei. Mwari wangu zvaakutsvaga wisdom kubva pachigaro chenyu chemutsa. Hatina mazwi akakwana asi subject yanetsa. Mungave mukati medzimba dzedu, mungave mukati memabasa kwatinoenda, mungave mukati memafems edu. Nyaya iyoyi yakakosha kuti itaurwe pamusoro pazvo. But taakutsvaga mazano anobva pachigaro chenyu chemutsa. Komborerai varume ava wepadare. Mokomborera wakomana vari kutora mufananidzo iyi. Wateereri wedu wagokomborerwa nechidzidzo ichi. Ndijesu Kristu tenzi wetu kunamatai. Amen. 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 Tinotenda regai kwazise Samaita. Rukona Samaita. Wakomana. Wamajira pashi wekwedu ava.
tinotenda vakomana imi. Regai vazviintroduce kwamuri, titangire pana Humba, the chief himself. Ini ndiri Humba Mbarwe Nyanguru. Tendera vanhu chirema nemuromo. Mapadza tikapa varanda avo wese avo. Ndinokomborwa navaranda vangu. Mwari akukomborere. Happy Sabbath ndinonzi Charles N. Makombe. Ndinopindira pa the Grange Church. Ndinokomborwa neprogram yepadare. Mwari akukomborere. Happy Sabbath to you all. Amen. Tinotenda. Ndeitwa Charles Chidzanja Chikona Mombe. Ndinofara kuwa pa program. Amen. Ndinoitwa Ernest Mpunga, ndiri Gono, ndopindira pa Mandara Church, uye ndoda kukwasa vateereri nepachirongwa ichi chepadare. Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Sabata rakanaka kwa muri mose, vano ndimadlira pazhe wegona chitova chaurura sambiri mauro kagutu mkuva pasi vari wiru masakadla vari kwa gutu gara ramasango. Vanoridza ngoma nemudzongo wenyama mombe mbudzi ndedzavarombo. Tinotenda Pastor Nyemba ndo zita rangu, murume wemukadzi umwe chete nevana vaviri vano pastor district 0 East Gate. Ndinofara kuva nemi vateereri. Amen. Amen. Totenda. Ndichitwa the gospel mudoni. Anopindira pa the Mandara Church. Uko tinopindira tiri varuma ava tiri tose. Kutangira apa vichienda kundowa varanda anitobvotise kwarusaperi. Saka nyaya yacho inobva yanaka yakadaro. Anzi mbudzi dzinopiwa varombo. Manzwa vachitaura mufundisi. Zvichibva zvagumira pana. Zvichibva zvagumira. Saka tisivarombo wacho. Tinotenda naizvozvo. Musoro wedu wenyaya yemuzora nhasi uri kuti iwo uri mushandi akaita sei? Mubvunzo. Uri mushandi akaita sei? This program, you should not allow your boss to see it. At the same time, allow him to see it. Nekuti tichataura zvizhinji panguva dzino. Regai titange taverengerwa Bible kubva kuna mufundisi. Tinotenda mudoni. Paulo mazuva ake anosangana nenyaya dzakaita saidzodzi. Anobva pa advice to the servants and to the masters. Vashandi nevashandirwi. Anobva ati servants, be obedient to them that are your masters according to the flesh, with fear and trembling, in singleness of your heart, as unto God, not with eye service or as men pleasers, but as the servants of Christ. Ndo jamba up ndoenda pa verse 8, knowing that whatsoever good thing any man does, the same shall receive of the Lord, whether he be bond or of free. Last one, verse 9, and you masters do the same things unto them, forbearing, threatening, knowing that your master also is in heaven, neither is there respect of persons with him. So ndo pane nyaya pa Paul ari kubata vanoshanda nevashandirwi. Saka ndinofara paanotizvo tisava men pleasers, kuita kamukautsotsi kaka, but tiite setiri kushandira Kristu. Semiwo vashandirwi zive kuti izvo tomboti ndi Kristu ari kukushandirai, munozvibata sei? Tavhura musasa. Aiwa. Maita majira. Zvaitwa majira. Regai ndiende pana Gona. Anzi uri mushandi akaita sei? Ukangona mubvunzo. Mubvunzo. Ndakungokubvunza mubvunzo. Tese maita yenyu samaita. Tese vateereri takamboshanda. Tichiita mabasa. Kana uri mushandi chaunotarisira muhoro. Asi mubvunzo wangu wotiwo zvouri kutambira zviri kuenderana here nezvamakawirirana kuti uite ugotambira mari iyoyo. Nekuti vashandi vazhinji vanopa excuse yekuti mari yandiri kupiwa ishoma. Saka nekudaro ndinofanirwa kushanda zvinoenderana nemari yangu. Saka handizi kuti unenge wamezha sei kuti uone kuti basa randashanda re1 hour riri kuenderana nemari yandichatambira the whole day.
kuti unenge washanda wakaita sei. Saka ndinoona kuti kushanda apa kana tagaidwa neshoko raMwari sekutaura kwaraita rati iro kana uri kushanda shanda seuri kushandira Kristu. Sandiye master wako anogona kukuona iwe usingamuoni. Ecclesiastic inobva yapa futi imwe pfungwa yekuti whatever you find your hand to do it with all your might. Saka ndinoona hangu kuti pfungwa yandiri kuona ndeyekuti ndiri mushandi ngandishande basa rangu nemwoyo unoda ende ndova sincere ende ndova honest. Saka ni chinozokunisa pakushanda mauya zvakanaka kuti ndofana kushanda nemwoyo wose. But katarisa mazuva ano vanhu vasina mwoyo wacho wese chicha chinenge chamboitika. Bhaibheri ritaura chokwadi but munhu ndewenyama kauye. Munhu haazi wemaplastiki. Ane time yekuti ashanda hai asvika pamalevels manje kuti izvo hazvichaita izvi akuita zinyekenyeke pakushanda. Chii chakonzeresa zinyekenyeke? Imari. Mari iri kumboita sei? Ishoma. Mari ishoma saka munhu ndosaka ari kuita zvaari kuita. Ndinoda kupinda panapa Samaiti. Chekutanga tombobata wari mumba for example. Tikatora munhu wekushanda pamba tombomutora toti part of the family ndo zvinenge zviripo ndo mafungiro angu and I stand to be corrected. Wapinda pabasa uri kushanda mumba ndo basa rawapindira iroro. Ndobva mataurirana kuti basa iri rinopa mari yakati pamwedzi pavhiki hanzvere tabvumirana. Ko zvinodambudziko kana tabvumirana ini ndichikupa mari yako yakakwana ko iwewe zvawakutadza kushanda chakanganisika ipapo chinyi? Ndekuti takabvumirana ndiri kukupa hapana mubvunzo. Iwewe basa rawakati unogona ndio ratara kuti uite zvino basa iroro haucharibati zvakanaka wakukomplena tisati taenda mberi. Zvinenge zvambofamba sei iwewe unobata pabasa remumba? Ndinofunga kuti hausiri sincere pane zvawakabvuma. Inini amusincere kuti ndokubata zvakanaka asi kune vamwewo vasingagoni kubata vashandi zvakanaka. Iyo ndio nyaya yatichataura nezvayo in deep. Yes. Ngatirambe tiri parutaura naumbapo kuti tine vashandi whether ari kumba whether kumabasa whether kumaprojects kumaminda kwatiri kuti mushandi anonzi mushandi tawirirana ndokupa $20. Asi kana wabva pandiri uri kushanda mukati umo uri kukomplena ipapo. Ni what I've realized tinavo vashandi garai magadzisa chinhu 1 kana muri vatendi. Inini belief system yangu ndekuti ndinoemploya one of my faith. Ndozviitira kuti patinosvika time yekuti takunamata tese tiri kupindirana. Kana tati nhasi hatisi kushanda hatisi kushanda. Then toenda second aspect ndeyekuti I should pay you according to the labor Labour's Act law. Labor law. Whether you're an Adventist, I'm an Adventist. Whether you're a Catholic, I'm a Catholic. Ndinokubhadhara according to the laws of Zimbabwe. Kuti kana achinzi a domestic worker, what is his or her salary? That's the one I should honor. So it means according to the government, I'm being an honest worker, and according to God, I'm being an honest worker. Kandazokupa extra is out of my heart kindness neperformance yavanenge vachiita. Sa isusu ngatisape vanhu below the expected value according to the laws of the country. Ndo patinotanga kuita controversy nevashandi. Ngatitange tagadzisa aspect yekuti are we meeting the requirements dzemasala dziri kudiwa nehurumende dzadomestic worker dzauyu. Kana tamita iye akazofamba kutaura kuti handidi zvazodai iye ndaane problem. Because government ndoyo yakaona ikagara pasi ikaona kuti domestic worker anofanira kuwana $2. Government it means vanhu vakatogara vakaona kuti zvinotoshandika izvo. So my point is that isusu vana baba mabusiness people
ngatitange tamita the requirement inodiwa nemutemo tozoenda to the next level yekuti vanhu vari kucomplaina asi katritiro yaconduct yedu nevanhu manje kuti tiri kuvashandisa malevels api. Right. yatikuramba tichidai so pfungwa idzi dziri right nedzataurwa naumba. Yes. Uri mushandi akaita sei? Because iyi chabata mamaster. Yeah. Tozobata kuti zviri kupiwa zvagazetwa. Yeah. Versus zvauri kupa. Versus zvauri kupa. For example, maybe zvagazetwa kunzi pamunhu 10,000 RTGs. But iwe unonyatsoona kuti 10,000 haikwani. Then obva pamunhu 50,000 RTGs. Ndo iri taura nachikonazi kuti aiwa wakuonawo uchiti aiwa no since izvi zviripo izvi. Asi mushandi iye wauri kuitira izvozvo ndiye ari kutofamba achitaura shungurudza nekunetsa. Right. Maybe one example yatingataura uri mushandi akaita sei in terms of your attitude pabasa. Attitude. Yeah. Tiri kutaura mushandi ari mukristu atori but ane attitude itori wrong. Samaita regai ndipinde ipapa. Dambudziko ratanaro mazuva ano kuvashandi vazhinji vacho vane attitude yekuti ndiri kuda mari but kushanda handidi. Saka whether wamupa iri stipulated pamutemo iye ane barometer yake, ane chaanomezha nacho kuti inini zvandiri kuda kuita zviri kuenderana nezvizvi ndozvooita izvozvo. Saka kana tiri kuti uri mushandi akaita sei, zvatiri kuda kubatsirana vateereri ndezvekudai o. Hazvina mhosva kuti uri kusenza uri kukambani inodaidzwa zita rayo nekukura kwayo. Isusu sedare pfungwa yangu ndeyekuti unofanirwa kunge uri mushandi anobata basa rake nenzira kwayo. Vanhu vazive moso tiri kutaura kune vanoenda kuchechi nevasingaendi kuchechi. Ende vanoenda kuchechi dzakasiyana siyana. Newe usingaendi kuchechi zvakangonaka kuti uite zvamunenge mawirirana. Kuti basa rako nderiri woriita nemwoyo unoda. Nhasi kuno zvimwe zvandakuona pavashandi ndezvekuti punctuality chaiyo hapana. Munhu anongosvika time nguva yadini yaada kubasa. Yaada chaiyo. Kana afunga kuti nhasi handisi kuenda kungorega. Haana even the courtesy yekutaura kuti mufunge ndarwara kana ndarwarirwa. Kungorega kuuya. Pamwe unotoona futi imwe ndinotoona kuti mushandi kuti uri mushandi akaita sei. Ndo zvinoonekwa kune vanhu vari kushanda. Pamwe kana ari mumba kana kuti ari mugarden kana kuti ari kuindustry anotongoshanda kana iwe wakamutarisa so. Ukangopota paseri iye otodiwo otogarawo. Saka zviya manje haasi kuziva kuti alright kana ndiri mukambani kana even ndiri pamba munhu uyu andisa pamba kuti ndishande mugarden. Anda kuwana kana pachirimwa muriwo awanika muriwo wacho. Zvino kana iwo urimo uri kuswera ndiri kubhadhara muriwo wacho ndondotenga uri mushandi akaita sei. Hausi kuvimbika nekuti zvino Paul anyatsobhalansisa equation yake ati iwe mushandi ita ruti rwako. Be punctual, be honest. Futi kuba yakutengezi if it's eningi. Ukaona vanhu manje vano especially nyaya yamataura homba yekumba iyi. Unonzwa kudzimba kuno vane varidzi vedzimba vanhu vava kutotya kunyanya vashandi vavanenge vakaemploya. Sometimes ivo vacho of the same faith ndiye anosiya aptsvaira imba kusara musina kana chiro. Vamwe achitosiya kamwana kane 6 months kari kega. Hutsinye hwakaita seiwo. Saka I think vashandi let's have our attitude as per Bible's prescription. Tikadaro tinenge taakuona pekutangira. Mfundisi ndimi vamwe vashandi vacho ndo vari kuzoya kuchechi nesabata vachiuya vaprinta kotari nebond rekuba kubasa. Uyo akutodzidzisa Samaita pane nyaya vatariri makateerera. Ndinoona sekuti Paul ati kana muchishanda
itai semuri kushandira Kristu. Eish. Be honest. Ivo munhu ano aima for excellence. Kune vamwe vakati taiswa vanotoenda kuchechi nemabhachi nechibhati zvavakaba kubasa. Bondi yamataure kuti kuna akaba bondi yekubasa amva atoprinda zvekuchechi. Kuna vamwe anototorawo mari kubasa yekuba achinoprinda zvekuchechi. That's not right. It's not right. Kuna vamwe vanotizvo one yambotaurwa naGono anonoka kuenda kubasa, basa rotanga na8 anosvika kuma10. Achosvika kuma10 ongomakisa register, akutobuda. Otosiya bhachi riri kuseri kwetafura, akutoenda awanikwe mangwana ozoregistra ndakabuda na4:30. Pane nyaya yekureva nhema kuvashandi. Mukaverenga zviri muchapter 6 verse ya 16. Kune zvinhu zvitanhatu zvinovengwa naJehovha. Zviro kwazvo zvingaita zvinomwe. Muromo unoreva nhema. Hama dzangu, hatisi kurevera vakuru vedu vepabasa nhema here, but touya kuchechi. Hama dzangu, uri mushandi iva munhu akavimbika. Kune zvimwe zvatinoba kubasa. Number 2, kune zvimwe zvatinototora tichinisa kuimba yaMwari. Mwari haazvidi. Uri mushandi akaita sei? Ndira kumbopa testimony panapa. Tainge tiine mumwe murume kuHighfield kwandakapindukira inini kuwa muSabata ndichibva kuRoma. Akaba madrum ekubasa. Saka ndienda muchechi ndobva raparidzwa iro rekubayira. Chakashamisa hechi, akatora madhirama aya ndokudzokera nawo kubasa. Ndakange ndaba kutendoka kwakudhara akatendeuka because zvakanga aba zvacho ega achinazvo mumba make. Saka what am I saying, ndiri kuti ukanzwa kuti zviri tiri kutaura panapa zvakanganisa pfungwa dzako, kana uine chinhu unonyatsotera kuti uchitarisa mumba mako uchiti but ichi ndakachiba ichi, dzokera nacho. Undowa honest kuti izvo ndaenda tora musina kundipa, ndapinduka. Munhu iye haakudzingi pabasa because you are honest. Ega titaure panapa, ndakamboona imwe pa social media iwo vanobata mudzimbawo, akatsika kamwe kamwana pahuro. Makaiona mesi. Ini ndakachema kuti how on earth kuti mwanasikana uyu ari kupuhwa mari, ari kugara pakanaka, asirwa a responsibility yekuti achengete mwana, but this is what she is doing. Ndobva ndaona mumwe ari kukanda mwana kudaizvi achirova. Now mubvunzo wangu ndokuti wakatsvaga basa rerudzii rekuti upote uchirova wana washandi wako wabasta, iwo wasipo wari kumabasa, wari kukushandirawo futi kukupa mari yacho iyoyo. Izvozvo zvinorwadza muteereri. Kana uri muteereri ari kushanda pamba, uri muteereri anoshanda kuorganization, be honest and upiwewo an honest salary. Kana yaita shoma, gara nemukuru wako uti but look, ndiri kubata zvakadai but mari yangu ndiri kuona sekunge yakuita shoma. Mobvumirana. Kana waona kuti hasi kushanda, mazuva ano usashandire mumwe, enda undotanga zvako. Vataura mapoints akanaka ekuti mukushanda vanhu vanoita mabhindauko pabasa, vamwe vacho vanhu vanogumira kutora zvisizvo. Apa mataura masmall things, madhiramu. Kune vanotoba mari votenga imba, utoziva kuti imba iyi munhu yakavaka imba iyi nekuba kubasa. Saka kana atendeuka anotengesa imba here kuti ndakudzorera imba yakabva. Ndirangokupa ise hameno muchakomenti here kana kuti kwete, but ndingotaura kuti zvakanaka kuti tivimbike pamberi pevanhu nepamberi paMwari. Zvinoti avoidisa a lot of cases. Vana vedu vanongozongokura vane generational cases. Po zvakatanga nababa vaiba pabasa. Saka tinoshamiswa kuti zvinhu zvedu sometimes hazvifambi because muridzi webasa kana ari a serious Christian achinamata Jesu atinonamata, kesi iyo haiende
imba iyo hauigare murugare. That's why muchiona kuti mumwe munhu anogona kuita a big mansion yaakavaka nekubama rekubasa, but marriage yake it's in shambles. Wokushamiswa kuti chii chiri kumbonyatsonetsa pamba panoka? Hapana, because wakanobata pasi pako. Saimba iyo hauite sei? Hauigare. That's how the punishment comes. Sometimes it doesn't come direct. Even kuti ndonomira ndonoconfessa elder kuti ndakaba zimba riya ramurikana ndakazobanika, and I can't do that. That one I will go behind my closet ndonopupurira naMwari ndotopedzerana ikoko, because it will be a public embarrassment and everything. So ini ndinongotaura kuti vana vaMwari kana tiri kumabasa, let's be sincere, tishande nomwoyo wose nehonesty, ngatiregei kutora zvinhu zvisinei nesu, because muridzi wezvinhu kana achinamata chimwe chitendero pamwe arutozvipira ndopatinonozvitorera macases. Ndenda kukomenda pataurwa naChikonasi kuti ndataura pamusoro pemadrum but chiri kubiwa imba. Zvino nekuda kwemutemo wamunyika mazuva ano, you lose that house, it's not yours. Tiri kuona vari kurasikirwa nedzimba idzodzo because they are not honest pamabasa avo, they are not honest wakapuwa custodian yekuchengeta mari, they are not honest pakuti iwo ndo vanoda kurarama, umwese havagoni kurarama. Ngatitorei zvakare kuti izo kambani yauri kushandira iri kuita mari, but vashandi varipo havasi kugutsikana nezvemuri kuvapa. I think ndo area yatakupinda manje. Iwewo kana uri mutungamiriri zvinofamba sei? Izvi hazvirevi chete, even our own organization, chechi yedu pachezvayo rikanimbotaura izvi ndekuti handishandiko, but ndoda kungotaura kuna wakandoteerera kuti isisi organization yedu ngailead by example. Yeah, sure. Organization kana ari mapastors edu ngaatambire mari dzakadini dzinooneka dzakanaka. Ndabata mboni dzevamwe munandiregerera asi a minute. Ndo advantage yekuva mutana unotaura mutana yazo dzaachindira. Inda ndichida ndandine imwe pfungwa pa kuwedzera papfungwa yekuti uri mushandi akaita sei. Hazvingogumiri pachitsotsi chekuba mari, toenda pachitsotsi chekunonoka kuuya nekudini nekunyozera nekuita unyope. Zvimwe zvacho it's even your conduct uri mushandi. Uri mushandi, uri secretary, watori busy kutsvaka varume ipapo pabasa poruri kushandira. Kapfekero kako, katauriro kako ndeke kutoda kuti vanhu vatsvetsvane, hakasi kekuti ndiri ndauya kubasa. Unogonawo kunge uri mushandi wechikomana, langu wechirume, rather wechirume, whether uri mukomana, uri murume mukuru. Conduct yako pachezvayo it's not conducive to being productive. Kana uri mushandi akadaro muteereri, hazvina mhosva kuti uri kushanda kupi, hazvizi right before God. Dare rino iro riripo pakuti tibatsirane pazvinhu masocial issues atinosangana nawo, but tichigaidwa neBhaibheri naMwari kuti vanotigaida kuti tive vanhu vakaita sei. Ngaive conduct yangu ishande patati payapa semunhu ari kushandira Kristu. Kana ukanzwisa kuti Kristu haanidi kuti ange aripo kuti aone zvauri kuita, usipo anotoona zvakanyanya kudarika kunge dai aripo, nekuti anoona kwese kwese zvakavanzika zvaunoita nepenzura, zvaunoita nekuti havana kuzviona. All those things Kristu anozviona. Saka paconduct yedu kana tiri panguva yebasa, izvozvo ndo zvaita kuti nyika idzike pasi. Nekuti hatichadi kushanda. Dambudziko ndere vashandi. Tiri busy kublame leadership. But inini mushandi handisi kuita rutirwani, rutirwangu. Kana zvadaro hapana chinofamba, Mwari havafari. In other words, mushandi ndio rutobrokesa futi. Ndio rukubrokesa nyika yacho. Nekambani yacho uri kuda kuti kupe mari yakawanda. Joseph mfundisi mbama Joseph aimbowa mushandi. Ndaida kuti semushandi tinoona sekuti mazuva ano vanhu vakuda upfumi overnight. Zvekuti haachada kuti ashande. Mwari vakatochadla cheziya but vashandi havachada kudla cheziya. Anoda ngoti pazvinhu zviripo kachi ndatozviwa, ndatopfuma, ndatove mota, ndatova nemba, ndatova nechakati. We want to appeal to you, amazodikamwa,
let's be honest. Tivo zvakare hanzi pana Joseph wakashanda ka haana akazonzi nemukadzi waPotifa ngatidai tozopa zvakatakati bodo regai ndishande ukaenda kujere but nepfungwa maskills akapiwa naJehovha Egypt yakabudirira nemhaka yekuva honest. So hama dzangu whether unoshanda pamba unoshanda muindustry unoshandira hurumende wherever you are utsotsi ngahubve ngatishande wapedza kushanda uzodya zvinhu zvako uchiti zveshuwa hama dzangu ndakadini ndakashanda kwete ndakaita utsotsi ndikazviwana. Mwari haafadzwi nazvo. Mwari hadi umbavha haadi utsotsi haatarisire. Saka tiri kuti vashandi let's be honest pabasa redu. Ndenda kubva ndatsigira ipapa kune vamwe masabata nemamwe asiri masabata wese wanoenda kuchechi wari kuunza zvegumi zvekuba Mwari haakomboreri chipo ichocho. Zvakarewo kune wari kuba nyange usingaunza hako chegumi chacho kuchechi wari kuba uchiba nepenzura Mwari haakomboreri izvozvo. Chituko chinongoramba chiri mumba mako. Tiri kuti kudini kune wari kushanda. Ini ndakamboshandawo 40 years ndaipiwa mari ndichiendesa kukambani but ndakabudirira nekuda kwokuti ndaendiri honest. Kune wendakashanda nawo wakange wasiri honest waiti kana wakapuwa premium yekuti enda unobhadhara omboishandisa ozopedzisira aishaya iwawo wakadzingwa pamabasa hawana kubudirira wakaenda kumajeri. Nhasi uno tiri kunetsekana nevanhu vasingadi kushanda. That's why muchinzwa kunzi kune marobhers waba zvakati and wese wari kubayiwa wari kusungwa. Even ukaba mamillions unaishandisa kupi naye muteereri where ndekuti a million ine urongwa. Ukatenga mota unoswera wabatwa ukatenga imba unoswera wabatwa. Saka uchaidya uri kupi that 1 million or 2 million. Ngati apa umbirai maoko apa. Okay, nekuti hapana vanodyirana kusingaonekwa. Nemanyanga ariputiwe. So mushandi ngave honest, mushandi ngave ne good attitude. Joseph was promoted. Vanhu vaitoziva kuti muchinda anoshanda. Pesa unaingoziva kuti muchinda anoshanda. But kune varipo ndakuenda pana chikonas. Not Joseph was like, even Paul akati tiri kushanda nemaoko edu isisu. Okay. Let's look at it this way. Kune kune masabata asingade kusenza nemasabata. And sometimes we look at them in a way yekuti no hadi kushanda nevanhu vekuchechi kwake ndotaura kusenza nesabata. But sometimes ari kusangana this problem. It's correct. Yandakambosangana naye. Kune vamwe vanhu vane entitlement. Yekuti the fact that he is Adventist, I'm Adventist, so I do what I want. Yekuti kana mumwe supervisor wake hagoni kumucontrola munhu. I don't want to church because that relationship here church here inogona kukonzeresa vamwe vashandi kusashanda. Right. Samaita. Yes. Nyaya yenyu yakanaka. Ndakamboshandawo nevanhu vakawanda including vechitendero chechisabata. Ndaiti kana ndikakudaidza tiri kuita interview pabasa ndinotaura kuti ningi baptismal certificate handirora tiri kutarisira. Tiri kutarisira zvaunogona. Ende kana bhaibheri chiti tangai muJerusarema harisi kuti vemuJerusarema ngavauyi vabrogese kambani yacho. Because kana vakadaro hapana purpose. Saka unozoona kuti umwe haadi kundoshandira musabata nechikonzero chekuti anoziva what is expected of him. Nekuti bhaibheri riri very fair. Anoziva what is expected of him. Oti ndikazoita izvi hazvibudi futi tinoenda tese kuchechi. Uyo ane entitlement uyu ari kufunga kuti because ndatishandira musabata ndakuita bhaibheri rinotiro 6 days thou shall labor. Shanda mazuva matanhatu. Iwe uri kutarisira kuti inini ndikupe mari asi uri kushanda 1 day in 6 days. Mari yacho ndinoiwana kupi? Saka vanhu vakadaro
hapana justification. Kana vafunga havo kuti ngavaende kundoshanda kusina masabata ngavaende zvavo nekuti they are not adding value. Similarly also vamwe vanogona kurega kushanda nechikonzero chekuti vanoti masabata anodzvinyirira, ane hutsinye, ane zvakati zvakati. Ndiyo other side of the coin yatinofanirwa kutarisa kuti kana inini ndiri mushandirwi ende ndiri mukristu, hazvina mhosva ndiri musabata, ndiri muRoman Catholic, ndiri muSalvation Army, ndinofanirwa kunge ndichibata vamwe vanhu sei vandinoshanda navo. Ndoda kungotanga ndiine statement yekuti iyo chekutanga, let's realize kuti ndiri kudhila nemunhu akafanana neni. Ende nechikonzero chokuti ari kundishandira, I could be the gardener, iye ari the landlord, kana kuti the employer. Handina pandakazvarwa ndakanyorwa kunzi iwo uchazoshandirwa. Mwari vangondiitirawo nyasha. Saka ndikatanga ndaisa God at the center, ndinotobata even mushandi wandiri kundishandira mugarden, just like my brother, like my son. I expect you to work and I must also pay you what is fair. And zvambotaurwa naChikonasi tiri kutanga kuti the baseline ndezvinonga zvasetwa nemutemo. Ndofanirwa kuzvimita. Kana ndisingazvikwanisi for some reason, ndofanirwa kutogara newe pasi ndokuonesa hama yangu ufunge ndaita dambudziko pano. Iye zvinezvi handikwanisi kumita zviri kutaurwa izvi. Ungakwanise here kundishandira? Maybe ndozokupa leta, maybe ndokompensate in another way. Totowirirana. Kwete zvokuti ini ndakushandira ndiri kutarisira mari, woti plate yawakaputsa iyo iyayi ndo pakaenda imwe mari yako. Zvakuenderana. Izvozvo izvo kumushandirwi. That's not right. Udzvinyiriri and it's abuse. Takutobata mamasters manje. Tichibata mushandi taiwa tatambomutaura. Chiya tichibata mamasters. Vatomo kudhara. Alright, ndanda kutaura kuti vauya zvakanaka tatu mamasters. Chandiri da kuti vateereri vabate nedare ndechekuti let's not reflect two characters dzechitendero dzecheSunday or cheSabata. Tasvika kubasa, you are reflecting another character. Ndo challenge yatinoita. Twitter challenge yevashandi vanoreflecta a wrong image on a Sabbath or on a Sunday ari kuchechi. Then nena owner uyu master reflected to be a good elder at church, but come Monday to Friday, he's a beast, he's a monster. Sandukuti hatina kutendeuka vana vaMwari kana tichino ill-treater my workers, but chipa another reflection of a character on a day of worship. Tichitoni kwanza elder is a blessed man, but tazoenda kubasa tono elder is a cruel man. Sandikutaura ini kuma masters nema servants, guys, let's repent. Tiziwe kuti kana taakubasa chinoita kuti company ibudirire ichiemploya ma-Adventist yes. There's nothing wrong to employ all Adventists or Catholics or Salvation Army or whichever denomination one belongs to. The common ground inoita kuti nditsvage one of my faith. Tiri kusika kuti nyasha dziwandise pachinhu chatiri kuita. Do you know when I'm working with you guys at my workplace, I know let's go and pray at 1 o'clock. It will happen. Guys, today we are fasting. It will happen. And we can see progress together because we are of one spirit. That's the idea of employing my fellow Adventist to my workplace as the owner. But in Indruti, fellow Adventist ndaku employer. Chitendeuka oneni ndotendeuka. Then this place becomes a conducive place for our prosperity because we are of the same what? Same faith. Sani chichamuruzo complaina ndechekuti tine vanhu vanozviti maKristu vanoita maKristu eSaturday vasina kutendeuka ndo vari kutinetsa kumabasa uko mozoshamisa kuti muAdventist anoba uyu muAdventist ari kunyenga vasikana mareceptionist angu panapa woshamisa chichi kuita he is not a true repentant guy. It was as good as if dai wakangonotsvakako munhu asinganamati. Chikonasi. Mapizira. Mamaya. Ini tinofunga kuti tichiwedzera pana Chikonasi apa. Kune wedhi ratoda kushandisa evangeliving. Maparidziro anoita kuchechi raramawo during the week. Ndoda kutsigira Chikona ngoba chitiri rimwe gore ndakamboenda mutaundi umu muHarare umu.
ndasvika pana umwe elder vatairemekedza tichiri kuvaremekedza ndikati ndikaonawo elder Nyingere zvikanzi elder pakuti kudii mukoma wenyu kati is an elder kuchechi and ordained elder zvikanzi murume uyu kumadhirezi abvi haabhadhari ndikati kana anobvisa zvegumi nechipo kana kuchechi andomotera dzake zvakanzi anoita hake kuchechi asi kunoku murume uyu akaomera. Number 2 pamuromo pake anotuka. Tikutaura newe master. Muromo wako uyu uri kutaurei kuvashandi. Instead of doing evangelism kubasa kwako uri kutodzinga vanhu chechi zita raJehovha rakushogwa nekuda kwemabatiro anoita vashandi. Saka hama dzangu vashandi, bhadharai vanhu. Number 2, zvibatei, vimbikai kumadzimai enyu kumba, kwete kuita vashandi vekuchechi kubasa madzimai ako. Number 3, ipawo mabhonasi vanhu vafarewo kuti appreciation zvinobatsira zvikurusa. Ndikauyawo kudzimba uko, imi amai muri kuita strike kubasa because hurumende yeZimbabwe haisi kubhadhara, uyu aisivhu 70. But ko uyu ari kumba kamari kamuri kumupa hakana zvakanombotengawo. Saka muri kuti tamboerenga paya zvikazi naPauro vashandi zvavari kukuitira itiraiwo same thing kwavari. So let's be honest as masters. Hey, saka master uyu watiri kutaura nezvawo ndo vari kuona kuti vanhu vari kubhadhara. Anditi papatarwa nyaya dzekuti vamwe vari kunzi ndevechechi but kutungamira kacho nekamubhadhariro kacho kuna vamwe vatori nayo but haatodi kubhadhara. It's a reflection. Ngatimboti makomborerwa naMwari, ngatimbodaro kune wane mari dzacho ndimi muri kushandirwa. Zvingaite here kuti wanhu kuari kunyunyuta uku but mondo doneta mari dzakati kuti zita renyu ribude, asi wanhu havasi zvinobati zvofamba sei? Mubvunzo wangu ndoda kuvateereri wakakomborerwa wanoshandirwa. Are you giving them zvavanokodzera? Because mandodoneta hakuna kuipa kudoneta uku kuda madoneta mamiliyoni but washandi wenyu ukanga wakamutarisa uri kugutsikana here kuti ndiri kumupa zvakakwana. Ndekuti yawandodoneta ikokoko ukaipawo kune vamwe washandi wako wakugutsikana wachiti kana vari kuenda kubasa vanoti idi tiri kuenda kubasa kune munhu akapinduka anonzwira isu. Handizivi mubvunzo ndoda kusiya. I don't know the answer, but you may have the answer. Muteereri. I like point taurwa na elder ndeyekuti kana uri master kana uchikwanisa kubhadhara vanhu wako zvinofadza, nyange wakazonzi kwaita donation vanotofara vachiti aiwa tinomuziva anoita mabasa akanaka iwayo nokuti watanga neyo immediate. Do you know kuti Mwari haakomborere iwewe master kuti urambe uchingosimuka chete. He wants us to grow together nemaservants ake. Ndo headship. Headship, it's not a singular, it's plural. You grow together with your servants, so that when they see you one day, even vana vacho vanoti akaita kuti tisvike patiri apa uyu murume anga kaemploya baba wedu. People, you will leave a legacy because hauna cruelty, uri kureflecta zvinodiwa naKristu chaizvo. Now I want to turn the other side kuti tomoenda kudomestic. You are a master. Mushando wako haasi kuita mushe, whether mukomana or musikana how do you treat them kana vakukanganisira basa? Ndopamwe patinobuda makarekta edu azotaurwa naelder kuti unotuka nyangwe nezvinyadzi kutoti ndokuuraya. Uchamudzwa kuti usvika pamba unonzwa munhu anonzi ndokuuraya. Uchamudzwa kuti ada kuurayiwa ndiani? Apa unonzwa voice nderababa. Kandimai vataura zvekuuraya munhu.
obvunza ndiani ada kuraiwa otona zvemusikana ada kuraiwa aita sei webasa aputsa ndiro dzemaglass dziri expensive pamuchato wangu anomunozvibata saka ndiri kutaura kuvateereri vedu kuti vana amai nyangwe baba nyangwe muranda akakoniwa sei muranda wako you should learn to know kuti glazi rapwanyika rinokwanisa kungozongodzorerwa asi kana zvazoendawo kumaextreme kuti maglazi akupera aiwa pane matauriro ekuti you can terminate the contract hatiterminate contract nekurova nekutuka zvinyadzi bcause zvakureflecta kuti hatisi makristu nekumubatira mari. Yes, can you imagine manje ndichipendera hangu can you imagine kuti ndiri kuiltrita munhu uyu andikanganisira ndamubatira mari ndatomurova handiti but at the same time pastor zinyemba musi wesabato vari kuachiti this week tiri kuita VOP lessons so identify vanhu vekuti tipindewo malessons but iwo kumba kwako youare busy hitting your servants, clapping them, threatening them, but on Sabbath you are the first person pastor ari kuenda kuma neighbors kuti mwari wakanaka and tira kuindrola ku VOP. What kind of evangelism that you are uri kudzinga uda unotora ko kambotanga neevangelism yomba mako kaita munhu musvinu wambomira VOP ya pastor Zinyemba wagadzirisa varanda vako. As a man ndichenda pana mfundisi iri kukora maikoresa toikanda kuna mfundisi kana yaomba ndaida kuti nditi chitsigira chikona ng'ombe masters, let us not be my hypocrites. Ndiona vazhinji ma hypocrites semuenzaniso. Be principled according to shoko raMwari. Mutemo wechina unoti remember the Sabbath day to keep it holy. Asi kune vane makambani ukuti haisi security haisi chinyi but ikambani chaiyo yemotikari makombi mabhazi Sabata sarakwana muse Friday kombi iri kutorova City Glenora nevashandi musi weSabata vari kurova town Mandara kambani yako yakavhura musi weSabata but tiri kuti akomana chengeta zuva Sabata uchengetere dzvene mabate mabasa nechii zvese. What are you saying? Una housemaid wawinaye kumba una garden boy anofanira kuti aite basa musi weSabata. Saka tiri kuti vana master mashoko atoda kuti asvike kuvanhu ngaatange kuraramika kwandiri kumhuri yangu pabasa pangu pakambani pangu so that kana zitanda kusimudzira zita raJehovha paevangelism vashandi ava vanotoziva kuti tofanira kunamata pakambani penyu moyo pakambani penyu Samaita tiri kumboshumirawo here nekunamata nekurumbidza Mwari patinotanga tumboitawo devotion here mangwanani kusimudzira Mwari. So ndiri kuti vanoshandigwa upenyu hwedu tirarame tiri principled tisava mahypocrites. Toda kutenda mfundisi Gumbo zvamataura ndinowirirana nazvo. Indoda kungowedzerawo pfungwa yekuti iyo even kana uri mushandirwi munhu akakukanganisira industry dzese dzine maprocedures anofanirwa kutevedzerwa. Kana kuri pane workers committee ndiri kutaura kumakambani ngaigarewo pasi vamwe vanhu votarisawo view akanganisa chakati tomuita sei then punishment yake ngaienderane nekukanganisa kwaaita. Iwewe hauna right yekuti unobhutsura munhu unorova munhu unotuka munhu nese zvambotaurwa nemashoko asingaiti hazvichareflect Kristu. Kana dai kuri kumba chaiko maona kuti makonana kungava kukambani kungava kumba paradzanai nenzira kwayo ungosara uri zvauri semukristu. Pane mumwe mukutana aitaura achiti iyo munhu usashayishwa nemunhu. In other words kana ndikakutukai Samaita hamufanirwi imimi kuita zvamusiri because indakutukai. Imimi remain who you are by keeping quiet
or by simply saying zvamataura hazvina kundinakira and you end there. Ukati iwe nekuti azonditi indakutiwo yaita tsvare akabara tivu hapachina kukorektana. Saka I think ndinoda kuti nditini even wemumba chai akanga ari kukanganisa, haasi kugona kubika, haasi kugona kugeza mapureti, ari kuputsa ndiro sezvemuri kutaura. Unogara naye pasi, mwanangu ukadai izvi hazvisi kuita. Ndikaona wazoita futi iye zvinoda kutaurira, ndikaona zviri kuramba zvichienderera mberi, basa rinodini rinopera. Zvakanaka unomende nachikristu chako. Living evangelism yamaiti evangelism iye inoitika. Regende pana picture. Okay, chiutange mambo kupindira. Kuti wari kusenzerwa. Never mention kuti unopinda chechi ipi. Kazhinji tikataura nyaya yechechi, iwo singararami zvechechi iyo. Zvine dambudziko. Rega vanhu wabvunze kuti pana pakambani panapa mukuru wacho yeyu anombopinda chechi ipi. Let them speak for themselves. Nekuda kwemabasa ori kuitira vanhu vari kudini kushandira. But dambudziko redu nderekuti unoda kuzvinanika kuti uri musavata and they don't live chisabata chacho. Come on now. And to me you are a nominal Seventh-day Adventist. Yes. You are not one of us. Chikonzero ndechekuti hausi kurarama zvodiwa nechisabata. Kazhinji ndichiri paSouthampton vanhu vaibvunza kuti maclients angu inairibvunza kuti iwewe nemaitiro ako aya unombopinda chechi ipiwo. Let them ask. Ndekuti pane zvawaona about you. Then kana wakasununga uchimutaura kuti eyo ndinopinda chechi yakata ikanomboti digress mbichana. Yeah. Ndiri paSouthampton ndakatorwa nanonzi nditaura zita Kombai Bachi. That's fine. Murungu achiri monanasi ari monanasi zvikanzwa makombe I have watched you muchiita zvamuri kuita izvozvo. I watched your dressing, I watched your behavior. Mungatitambirirewo remapresidents. Imagine enyika ari kuuya muZimbabwe. Chikonzero ndechekuti takange takawanda but pane zvawakanotisa pandiri and I'm very grateful about that. Now what am I saying? Ndiri kuti inini your character must preach. Ndiyo kutaura na pastor. Character yako ngaiparidze to non-believers. Yes. Hey, kwete kuti ndiwo suri kubhadhara. Haubhadhari vanhu. Unotuka. Uri kurarama a certain behavior. Vashandi vanhu vese vanenge vachingozviona. And zviri kuaffecta iwewe, zvinoaffecta futi zita rauri kuda kuita proud nawe. Ndio yamuri kutaura uri kumhanyira zita redu. Yeah, uri kuona you are a nominal. That's good English. Yeah, ikanimboti battery panapa. Munoziva pane kana paine chechi inoburitswa mumapepa. Munhu aita zvinhu zvake. Masavata. Uyu anonzi Makombo uyu akaita zvakati musavata. Muroma kana ani nani hapana anotaurwa mazita awo mamwe machechi aya. Musabata anobva ataurwa kunzi anopinda chechi yechisabata. Yes. Because nekuda kwekuhunhu hwako husina kunaka. Why do you have to say people ndiri musavata iwe usiri musavata? Yes. Okay. Yeah. Kana kuuya kuchechi zvaunoita zve hausiri musavata ka. Musavata chaende anorarama chisabata chacho. Yes. Okay. So yakora mutu. Yeah. Okay, gono. Muda kutaura. Ndikuda kutaura. Ndiri kuti inini saka nyaya yedu toti isusu taona ma situations akadai ari kutaurwa kuti nominal and what not. What becomes our responsibility is to live toadini ayo. Ndiri kutaura taona kuti shasha yaisi kurarama zveiri kuita pakambani yayo. Pakambani yayo. Todini tobatsirana sei? No, we should approach the brother. I think Matthew ainobuda pachena because uri kukanganisira vanhu before even church kukanganisira naMwari wacho. Saka na uri munhu ari cruel to your servant, how can you be good to us on a Sabbath or on a Sunday? You are a liar. So isu stage iti ngatigare idare totaura kuti mukuru
kune zvichemo zvakadai chandakaona vanhu chavasingadi kuudzwa chokwadi ndozoona kumabasa kwatoshanda. The moment you tell a person kuti no shamari uri kufamba zvisizvo, this is coming from the grapevine kuti uyu MD wenyu haasi kufamba mune zvakadai azodai keni manje madzimai anogumira atoya kwauri kuti munhu wenyu uyu haasi kuita mushe chimbovamubatsirai. Bhosi pabasa pese vanhu vanotsvaga munhu ari soft anokwanisa unomirira nyaya. Saka ndikutaura kuti nini isu tikazoona kuti ningi watinonamata naye ane conduct wrong iruramba ichiuya nemamembers vachicomplaina, let's bite the bullet and tell the brother kuti people are not happy. Ivo vacho vari kunzwa macomplaints munofanira kuzamiririra because isi hatifanira kumirira zvinhu zvatisina kuona, but we can be agents of reconciliation. But mawitness achimira kuti ivo vakandiltrita musi wakati honor apa servant apa, isu as witnesses tiri kubatsira the two to reconcile. You know, ndaiudzwa nawo mwe bamuni wangu achiti ameno imwe religion anzi munhu yanga ine mari yangu asi uri kundipa mari yangu. Saka he is not Zimbabwean. Saka anzi culture andichaziva kuti ichi, but anzoni ndobva ndaudzwa nemunhu akati no ane mari yako, anzi chingu ukangosvika paari ukangoti no I think ndakunoona vakuru venyu vekuchechi kwenyu ndokuti zvitoita inotobuda. Saka hanzi ndakatoenda ndasvika ndikati but sure hamusipa mari yangu, but according to your religion zuva rifanire kunyura usinoita sei as per our promise usinondipa mari yangu. Hanzi akamhanya akanoti let's meet at 2 watosangana akandipa mari yangu. Ndio nguva iyoyo wanhasi so boza haana kupinduka haambomteereri zvoutaura. Ini ndoda kuti so busuve zasataura ndoda kuti pane imwe issue yandoda kuti ndisiye ndisanda pakupedzisira panapa ndeyekuti mushandi usasiye bhachi uchendeita basa rako as though you are there. Kazhinji uri munhu anotenda usasiye bhachi because bhachi harishandi, chinoshanda ndiwe. Thank you Mfundisi. Toda kutenda zvikuru ndofunga patinoda kunokonkluda. Tambotanga Paul achiti vashandi shandai semuri kushandira Kristu. Same applies imimiwo muri kuvashandirwi itaiwo zifi Kristu ari kukushandirai. Saka tingada kuti zviite zvakanaka ngatitendeuke. Tive neukama hwakanaka naMwari, whether toshandira hurumende wherever we are. Tive honest pane zvozotoita tinoreceive mablessings mazhinji. Solomon anonyora pana Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Let us hear the conclusion of the whole matter. Pane zvo zvatataura zvese izvi kuti zviite zvakanaka anobva ati fear God and keep his commandments, for that is the whole duty of man. For God shall bring every work into judgment with even secret things, whether it be good or whether it be evil. Saka hama dzangu tikashika Mwari tikachengeta mirayiro yake, whether zvichaitwa pakutonga, whether patashandira kambani yaSamaita, kambani yachikona, hurumende Zimbabwe nechi, zvichabudiswa pachena. Ende zvabudiswa pachena zvokwadi tichasvoda tichanyara. Saka Mwari ngavatibatsire tive vanhu vakavimbika vakatendeka, whether tiri kushanda kana tiri kushandirwa tiite zvose tichiziva kuti Mwari uri pakati pedu. Amen. Gono, in my seconds, right. Your word to mushandi. Right. Inini my word kumushandi nderekuti iro shanda semashandirwe ewaingada kuitirwa iwewe dai uriwe mushandirwe. Hey, that's powerful. Nekuti kazhinji kacho toda zvekunyozera zvese izvi. In other words, do unto others as you would like them to do unto you. Dai iri kambani yako waingada kuti vashandi vako vashande sei, kashandiro kawaida ikakako ndoka unofanirwa kushanda nako. Your last word to the masters. Ikanditaure ndichiti pane mumwe akanzi ndiwakirewo imba ndobva waka zvekunyozera. Awaka yapera achinyatsoziva kuti imba iyi inogona kungoputsika ine time kana kwaya. Ndobva ati ndapedza. Zvikanzi look,
wongosi kuwakira inini imba ye ndeyako. Zvikanzi ndeyangu. Adi untorodara. He made a statement kuti imba yana kuwaka zvakadini? Zvakanaka. Period. Hey. Ndo kana uchishanda so zvataurwa naGono. Imbozvisa mutsoka mako kuti dai ndirini ndiri kushandirwa. Big challenge. Your way to the Masters tournament. Shandai zvakanaka. Yeah. Shanda nevanhu zvakanaka. Yeah. Toda kutenda vana waMwari. Amen. Wherever we are, hanzi we are evangeliving. Yabva kuna past. Yeah. We need to change our ways. Yeah, sure. The advantage of these old men who's vakuenda ku retirement isusu tichiri muground. Yeah. We still have a whole lot of things to do. Precisely. Mwari vachitibetsera. You know, one thing, and the character is what you are when you are outside there. Kwete kuchechi, but kunze, kwatinoshanda, kwatinoita zvisezi. We need to reflect Christ pane zvatinoita. Mwari vachitibetsera. Tichakumbira Gono watinamatire. Ngatinamatei. Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga. Tinoda kutendai kuti nyaya dzatiri kubata padare rino inyaya dzatinosangana nadzo mazuva ose mukati meupenyu hwedu. Asi chatinofara ndechekuti hapana nyaya inoitika pasi pezuva kumunhu yamange musingazivi kuti ichaitika. Ndosaka shoko renyu richiramba riri mwenje mukati meupenyu hwedu nemukati memaitiro edu. Toda kunamatira vashandi vanoshandira makambani, vanoshandira mudzimba, vanoshandira ma-individual, ma-big institutions, hurumende, kuti Mwari vapei mwoyo wekushanda sezvinonzi vari kushandira Kristu. Amen. Nekuti imi munoona zvakavanzika nezvisina kuvanzika. Tigona matira vashandirwi vane makambani, angava madiki, angava mahombe, angava ma-big corporations, kunyange hurumende pachayo. Pamwe chete nevanoshandirwa kunyange mudzimba, kuti naivowo vazive kuti vanhu vanovashandira vanodawo kubatwa zvakanaka. Chiitai kuti kana zvichinge zvadaro zvinosimudzira nyika yeZimbabwe, zvinosimudzira zita renyu imi Mwari, tigova a true Christian nation nechikonzero chekuti tinokutyai pane zvose zvatinoita. Amen. Pane dzimwe nzvimbo kana dzimwe nyika dzatinoti kana uchinge washanya kwairi unoti maiwe dai zvaiitikawo kumusha kwedu nyika yedu ingadai iri pari nane. Tibatsirei Mwari kutendeka pane zvose. Muzita renyu Jesu muponesi tinonamata. Amen. Amen. Tinotenda. May God bless. May God keep you. Yes. Amen. Papa basara plera ndinoenda kumusha ukakufa kunopfeka kusafa ndichamziwa mponesi apo achazouya iye anondigashira mumusha ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nemadzadzi mumaoko ake ndichazofara kwazvo kuona uso wake nekupenya kwemadziso akewo moyo wangu kumkudza ngerudoro nemutsa anondigadzira musha kumusoro ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nemadzadzi mumaoko ake ndinotondera awa warikanwi wakafa kuti ngerufu tapatsana nawo apo Jesu auya nawo
tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamsiwa, apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa, nembatadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowine urambo. Ndichaimba neweseri yorore kufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamsiwa, apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa, nembatadzi mumaoko ake. Ndichamsiwa, apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa, nembatadzi mumaoko ake. Ndichamsiwa, apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa, nembatadzi mumaoko ake.